Udlale kwini. Amuna imbava lezo zimbava zatshona ezozo marosangana nazo. Wapilo kuphi? Jamba. Saka wapilo kuphi? Wapilo mari. Ngatukandi dorazi. Ndandi waleti nefoni zvazi ndipe foni newaleti. Nani? Nditenga ngangazoti mbava. Saka ngozi wapire. Amai. Andinangozoti mbava ndipinde foni nepesi. Ambinde zvezezvozvo. Apo utora foni. Foni yanda kuti? Foni ndengene mari kuzera mairani ndozviudzani. Saka mukudada zvirekuno kambuya uneka amuna kamunombowa vana vanhu vaidzori mbavha ndozo zimbavha dzacho idzodzo. Saka mira ngati kutsvagira mari. Chaimo. Maritsvage dhora rebhazi vanodhora ravo mari yebhazi Mama manje mira tikubasi. maritsvage dhora renoshambo mwana usina kumba chete zvinhu zvese zvinotobirwa matobirwa madza Zvatodza. Ndakaba tumchengetedze mari. mana vane Wafundira zvambuka. amutova vana vanhu ava vadzori mbavha azwanika mani baba hazina tsitsi